SADC under pressure to announce fresh election in Zimbabwe. Dumela bakhulu, the nyaya meditation is back kungemsana. Ndadzoka panapa ndine nyaya ndakakubatira ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful or Runt. Vakanyora varutaura kuti influential SADC corporate partners and other blocs have in the past few weeks held important meetings and conference in a clear attempt to nudge the regional bloc SADC into announcing fresh elections to be held in Zimbabwe. Our sources within say the European Union, the African Union, SADC cooperation partners in Germany and Europe have all encouraged SADC to announce fresh election in Zimbabwe. This is a resolution settled for after a lengthy due processes to correct the illegitimacy in Harare. Our sources within say we do not have in good authority that the majority for SADC member states are pushing for SADC to announce fresh election in Zimbabwe. However, of the March 15 member state, 3 which we have been given as South Africa, Tanzania and Angola are pulling in other direction. Many may fail to understand why SADC would find it difficult to pull in the opposite direction against South Africa, Tanzania and Angola. South Africa can fund SADC on its own. Tanzania can logically fund SADC on its own. Angola, besides being the current chair, can also feed SADC on its own. We are talking of economic powerhouses in SADC here. The other way to help you understand the SADC internal politics gagma is to take another look at South Africa. South Africa in 2008 told Iron Man Robert Mugabe to get into a government of national unity GNU with Morgan Tsvangirai of the MDC. It happened, but very few people know about that. Mugabe was forced by Mbeki. He didn't want that. Today, South Africa can end the political crisis in Zimbabwe with just a word, Mnangagwa. But South Africa wants ZANU-PF government in place for their own survival as the ANC. As a result, SADC has been delaying the announcement of fresh election in Zimbabwe because South Africa is in it. SADC understands that if they go ahead without South Africa, life ahead will be difficult. We also need to mention the bravery of Zambia under President Hakainde Hichilema. He is a brave warrior, a real son of African soil who stands by suffering masses in Africa. It's because of Zambian president that Zimbabwe dire politics crisis was brought to light. It could have been worse for Zimbabwe. That's why SADC has started looking elsewhere to its corporate partners for assurance. They want to announce fresh election in Zimbabwe even without South Africa. Our sources within say muri Zimbabwe ndo nyaya yavakanyora vakomana veAfrica Beautiful Runt vari kutsanangura nyaya dzakasiyana-siyana dzakamboitika vachiti mugore ra2008 Mbeki ndiye akatozouya akati Mugabe ngaaite ngapinde muGNU kureva kuti dzimwe nyika dzese dzevanokwanisa kungouya simba racho vanaro vari kupindura panyaya imwe iri kunoichitika yekuti zviri kunzi SADC ina simba rekuti inokwanisa kuorder election in member state. For sure tikada kuzvitarisa isu tichaona kuti election kuti inzi yaorder kupanda kana 2 years because izo so vakomana vari kutaura kuti election iri ko 30 June anditi, but 30 June kuti paitwe election zvinogona kuti vhiringidza kuti zvinova possible sei because voters roll chinjizwe zvingadai zvakatotanga kutogadziswa, vangadai vatanga kuregister kuvhota zviso vasina kuregister kuvhota zve voters roll zvingadai zvakutanga kutogadziriswa kudhara, but so far hapana chati chaitika amene kuti pachatika miracle here pa 30 June pacho. But muri Zimbabwe inini sanyaya meditation ndinongoya nenyaya dzendenge ndangoona ndosvitsa kwamuri mondiudzawo kuti muri kuzvionawo sei nyaya iyi. Vakawanda vanogara vachipopota dzimwe dzacho dzinotanga dzekunyeba nyaya idzodzo zvimanewspaper zvatizviteedzere. Muri Zimbabwe nyaya iripo ndeyekudai so even kana iri propaganda mushonga wayo kuexpose toda kunyatsoona kuti alright since vanhu ava vakatanga kumboningirikana chakaita kuti vazoya vachiudza vanhu kudaro chii toda kunyatsoona pazvichaperera kuti because munozviziva kuti isusu nyaya meditation haungamboti tokusiya uchinyebera vanhu tiripo hazviite totokutsoma kusvika zvaita. Ndo nyaya ndandakakubatira zvakare nhasi pachannel yenyu yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika pana pari first time yako gara wasubscribe olike oshare ndoramba tichidzoka nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.